vhangeri yacho yake inofanirwa kufamba ifambe. Saka iye waitozokunda nokuda kwamanenji nezviratidzo namasimba achiratidzira kuvanhu. Saka simba ramakaita iri ndorokuratidzira vanhu vanorwa nemi rugare. Rugare venezuva. Hamuna kungorwana koga, makarwana naJesu Kristu mwanakomana waMwari. Saiye iyezve wakanga ari pabasa rokukunda namaneji. Rugare venezuva. Saka isu tiri pabasa rokukunda nokuda kwaJesu Kristu mwanakomana waMwari. Ndinoda vhesi iri pa ya 6 number 33 ogozoti 1 John 1 verse 3 za John muvhangeri. Rugare venezuva. Saka kana mukabata chunhu chisina unorwisana nacho, ukati une simba usina unokwikwidzana naye, hauna simba. Simba rinoonekwa pakukwikwidzana. Rugare. Saka imi munotozviziva nguva dzose kuti munenge muri mutreki. Saka vanhu vari mutreki vanomanyira kundohwina. Saka kana muchimanyira kuhwina, muchihwina, muchibudirira, zvinofadza. Rugare venezuva. Nemi munofanirwa kufara mumene. Rugare venezuva. Madzimai ndakafara nokuti makanga muchi mumwe mwainga akatipata maraisi maviri, umwe mafuta, umwe shuga mbiri. Wakanga kuri kuda kuendesa pamunhu waMwari muchitadzira basa rakanaka. Rugare. Asi tinongoramba tiwe rugare venezuva. Zvakaitwa namadzimai. Madzimai ndakakutendai vakabudisa mari inoita 400 something. Yakanga ichibva kumadzimai. Kuda kuti vanenge vachiita vari pabasa rokuziva zvavanoda kudini, zvavanoda kubata. Rugare venezuva. Saka rambai kuti makadini kuti chawati chakazviwanawo mazorodzi vati zvose zvatakaita nyange wakabvisa dhora takaita tose. Izvo ndo zvinoreva umwari bwacho. Rugare venezuva. Aiwa isu tiri pakati pokutodya, iwe utanga unipopotera sei ndambogute. Ukanipopotera ndichatoguti. Rugare venezuva. Saka kana tiri pakati pokudya ngatirye tose tiguti. Tozoti asi wanga uchinyanya kugurisa zikuzuva ziguruwo zvewe, asi chatoguta newo wagutawo futi. Rugare. Ukatanga upopota amwe achirya iwe unotozokona kuguta wacho iwe unopopota. Rugare. Nokuti uchapopota amwe achirya wachiguta iwe uchipopota. Saka Mwari wedu wakanaka, wakatipa simba guru rakadai. Ndiwe tinotenda nokuti mambo Jeke vakauya 6:33 za John. Mambo Jesu vakauya, mambo Jeke vakauya, vakasimbisa basa redu, vakaripedza varipo, vakariropafadza, vakakupokai mose kuti sarai muchinditevera. Rugare. Saka tinofanirwa kuti tichirangarira zvekuti tinofanirwa kudini kutevera mutumwa waMwari. Rugare venezuva. Right? 33 verse. John. Ya? 33. Nokuti chingwa chaMwari ndo chakaburuka kudengako chinopa nyika upenyu. Rugare venezuva. Hanzi nokuti chingwa chaMwari ndicho chakaburuka kudenga ndo chinopa vanhu upenyu. Rugare venezuva. Aripo mamashoko andakambosunga nawo futi. Hanzi namashokepo, kana mvura ichisinaya, kana ikanaya, nyika inofanirwa kubudisa murivo. Murivo uya wainobudisa uya unofanira kufadza, unoudya. Rugare venezuva. Rugare venezuva. Saka unoudya manje unozofara, asi wafara nokuda kwenyika yakadini yakanaisa mvura, yakanemwa nemvura. Saka mambo Jeke vakafara nokuda kwevana veHarare vakaropafadzwa. Rugare venezuva. Kuti iye azowanavo kuropafadzika. Rugare. Rugare. 34. Number 34 inoti. Ya. Zvinovakati kwaari. Zvinovati kwaari. Ishe. Chipe chibisiyosi. 35.
Namba 35 inoti. Ya Yesu akati kwa vanhu. Jesu unoti tini chingwa choupenyu unouya kwendiri haangavi nenzara futi nounotenda kwendiri haangazovi nenyota. Rugare waizvireva iye pachake. Saka isi tinotenda nokuti Kristu mwanakomana waMwari ndiye wakati pasimba. 1 John 1:3. Toda kumanyira nenguva ndoita kumanyidzana nayo. Sarai waendepi? Ngoma inozoshawa uripo. Umwe unoridza ndiani futi? Mutauriani kuti unoridza ucharidza ndiani? Toda kuti mutauriani zvakanaka. Nokuti muchazonyanya kuti netsa panapa muomanyira tobva tomira takataza kudai. Mutsvangano uri kusafuti zvakanaka. Wagarisana na Rumanga? Alright, tauria naye. Rugare. Right? Mashoko ebhuka ndi kudi? Towereka mashoko. Ya? Kuna 1 John. 1 John 1:3. Ya? Namba 3 inoti. Ya? Izvo zvatakaona. Izvo zvatakaona izvi nezvatakanzwa Ndizvo ndizvo zvinokuparidzira ivo kuti nendivo. kuti nemivo Muyanane nesu. muyanane nesu Kuyanana kwedu. kuyanana kwedu Nakona baba. tinavokona Baba nomwanakomana wake Kristu Jesu. Ai mambo zvinzisa vere zvitonzwa imakomana. Rugare vereso. Amen. Rugare. Ai mbodzokorora zveuni. Rekedzai ngodzokora pa namba 3. Ya? Izvo zvatakaona. Izvo zvatakaona pamutambo uyauya Nezvatakanzwa. navamwe vakaita zvokunzwa Izvo zvatinokuparidzirai. ndo zvamava muchiparidzirwa pazuva ranhasi Kuti nendivo. kuti nemivo futi Muyanane nesu. muchiyanana nesu pane zvitinoita izvi. Kuyanana kwedu. Kuyanana kwedu kurege kuva kwenyama tive nako naBaba Mwanakomana nomwanakomana wake Kristu Jesu. Rugare. Rugare weso. Saka kuyanana kwedu hakusi kwenyama nokwa Kristu Jesu mwanakomana waMwari ndiye wakaburuka kudenga. Ndicho chingwa chatakadya ndicho chinotipa upenyu. Rugare weso. Saka kuyanana kwedu tinako naBaba nomwanakomana wavo Kristu Jesu. Rugare. Zvino kana tinokuyanana kwakadero manje hapana mpengo, hapana kutaura kwakashata, hapatukanwi, haparwiwi, panoropafadza yoga. Rugare werezuo. Rugare. Saka nindafara nokuti mamuchingotaurirana namashoko oupenyu akanaka. Eva hatizizi chiri chipoka chitoko zvatakatoita izvi. Kudati takarurama kwatakati tidakinda kuda vanhu vaivandisa ukoko. Uno vanhu vazoshonyorwa tazoita kuti tiite chipoka chidoko machawiri. Asi takawanda izvezvi nokuti mashoko etinotaura ina handidi vanhu vanomavevura musamavevura. Zvikuru kana mashoko achibva mumutumwa waMwari haavevurwi. Mombozviziva kuti kuvevura mashoko imhosva here? Mombozviziva izvezvo? Hanzi hanina nunotapudza kana kuwedzera. Rugare vereso ndo zvinotaura rugare izvozvo. Hanina nunotapudza kana kuwedzera. Unenge ari pamhosva. Kana ichinzi uri pamhosva uri parufu. Rugare vereso. Saka mashoko omutumwa waMwari haavevurwi. Rugare haawedzeredzwi, anofanirwa kufamba. Rugare vereso. Saka isu tiri pamashoko omutumwa waMwari wakati tichite mutambo, tikaita mutambo tikafara. Nhasi tiri pamufaro mukuru wokungofarira zuva riro kuti zuva riya ratakaita mutambo riya takaona zvinhu zvakanga zvakakosha, zvakanga zvakakura zvichienda kumutumwa waMwari zvikasvika mumavoko ake. Umwe nomumwe wakaisa muruoko rwomutumwa waMwari unofanirwa kuropafadzwa. Rugare vereso. Nokuti zvakadzi iye unozotora kana ozunguruzira kudai akazvizungura ndo munobuda kuropafadzwa kwavanhu. Rugare vereso. Saka tinotenda Mwari, tichanzwa chiameni kana hatichadi kuramba tichienda mberi neshoko, tichanzwa chiameni kuti chiameni vachati tichimba ike zvinhu zvobva muromo machiameni manje